So, mama ndoda kuti wewe kurara wakafika simtaiti zvinobatsire mumba mu. Ndosvika kupi nazvo. But iwe mbonyatsondiudza iwe. Uri kutanga kutaura kuzvinoti mai Mike muri kutanga kupfeka skin tight muri kuita sei? Uri kukangana here kuti you are the one akatanga. Because you still remember some few months ago wavaneka unhu ngekuenda kuma friends ako odzoka pana 12 am or 1 waona ungosvika orara auna kana akuconsider how I feel about that. No, izvo zvazvizi zvokuti urarira wakafika skin tight kasha uri mukadzi aufana kurara wakafika skin tight. Oh, now it's your turn. Zvakurwadza nditi because yava nguva yako ini patime yangu ini wife ngondonzwa sei. No, mukadzi zvinorwadza because ndiri murume ndakaroora nditi. So iwo kana usingari kuita zvinoda baba mumba zvoreva kuti unenge uri chii. No, I have my own rights. Ndine ma rights also. No, nyangwe ni marights ya. And then? Ona sha haisi yokupopotera kutaura nditi but aungarara wakafika skin tight. Wakanai ndikukuudza zvawaiita iwewe. Alright, saka parutry kufixera kana kutry. Wandingozama kukuonesawo zvawaimboitawo. But it's not fair. And then? It's not fair. And then? No, unoona mumba. Tinofana kutaurirana. Handitonzwisisana. Hakuna mukadzi anodaro akapfeka skin tight. Muchikurongerera madhezi andambotaurawo inini. Maita sei? Ndiri baba zve. Hapana baba wakadaro shamwari. So saka chandikurengera kupfeka skin tight yangu chi ndozoti unopinda muno mumba na 2 am ende ndarara kudhara saka ndofanira kuti ndakangopfeka tight yangu ndobva ndazvirarira zvangu. Saka kuti padii manje kana zvakadaro. Amen, kuti pachaitwa sei? But inini I'm feeling comfortable nezvandiri kuita. Hazvisi right. And then? Hazvisi right. And then what? Hazvisi right. Hakuna mukadzi anodaro akapfeka skin tight. Inini pari zvino ndozviri kundiitira. chikwe uzora mpaka munomo. Uzora zafungwe. Kuchikora zvamusha zvachazofamba bho. Zafamba bho. Pakaita. Tiri kunotsamana. Pakuriro pamwe nekanzva pamwe kakushewa ideas. Maya nyati mabasa edzidzi dzadai kutekeshera kunisa muno muSouth Africa edzisha. Unenge unogaya uri manje. Ndodzoka kumusha ere izvo zvakaoma kumusha riri tisa unenge wakufunga manje ndoita sei saka ungotorawo zvangu nemhepo ndiri papaki panapa cha. Kuti chinzwa zvo kutadza munhu ari kushungurudzika napofura apa. 10 minutes adarika ndiri kukona kudai. Ukadai una ukatadza munhu unokwanisa ukatadza munhu unonhanikira unotaura naye unouya pandiri unotikawo zvonenge uchidini uchinetseka nazvo kwete kugara mupaki kudai vanhu varongokota ungorumborishungurudzika nei. Maya sha unongoziva life unongofanira kungorwa nemhepo zvinoitika zvakawandisa mulife so always unofanira kungotorwa nemhepo handiona but unondiziva seshamwari yako kana hapana chandinetsa ka ndinenge ndichikupira ndokupakurira kuti bro
maya pana iripa pashai nguri pingo nyaya yegraft ngura ndingoshungudzika naro solo basa racho ranetsa hapana ura dziri ndoripo ngorowana mhepo imweya ya unoziva kuti badeni pari kuitira babhongo asi chinzwa manje kana ukaita problem huruka usatya ndiripo unondipa maideas unawo ndongoshiyana kudai maproblem ako ndokupawo maadvice andinawo kuti zvinhu zvindire mberi kuti kana ungori wanika. Yeah, I understand that. Anytime kana nikangoita any problem, just I share with you. Don't worry about that. Yeah. Good. Unoona sha zvakaoma. Unoona life, always life is so hard sometimes because zvinoitika mudzimba sha zvakaoma ndikudzi. Vakaipa especially vakadzi vedava. Ukatara pati yakafana iyo manje mahwani. Asi kuti chandiriona chinofana kuitika kana muchinge muri mudzimba manje. Munofanira kuti kana maita problem mokwanisa kuti kushare nawo nemudzimai wako mona kuti wrong ndeupi uri mistake ndeupi and then mugadzirisana. Hello, makadi zvenyu ndiri right. Ndichikumbira kuti muuyewo kamuzotakura zvinhu zvangu zviri kuenda kuZimbabwe. Okay, muna ndandala mukadarika paroundabout muchangoti fambe ipapapo munondiona ndichabuda panze. Alright, it's okay. Alright, iripo. Aiwa, ndinasikia ndinamba matawe. Zvinhu zvandanda kushedzerai zvimwe zvacho mazvipo panapa, but panapa pane fridge, then stove, yeah, then ndine mabuckets aiwayo, then zvimwe zvacho zviri kumba kwasisi wangu. So ndochati zvandikuda kuti ndingomutakurira. Anoona kuti muchaita mari? Right, isusu zvatinoita basa redu tinoita zvinhu zviri perfect. Ndo chinhu chokutanga kuti tikuudzei kuti mutumire zvinhu zvenyu mune mwoyo wakapombonoka wakasununguka. Right. Fridge. Handimoziva kuti mafiriji vari kuitwa ma2000 kuendesa. But nimi zvenyu semunhu ari kutaurawo zvataura izvi zvekuchema kuti nezvinhu zvakawanda. Changokuti 500. Wow. Then mabuckets isusu kubhazi kwedu tunoita ma300 but ndokuitira zvenyu ma150. 150 one bucket. It depends kuti rine chimukati. Isafe or ingori mune sugar kana chi. Mune safe kana sugar kana kuti makangorongera we grocery chi zvinhu. Ndangorongera ma grocery ma tinned stuff. All right, I see 150 per bucket. Zvine zvichienda ku. Zviri kuenda kumastring. All right. We stove munoti pa mafridge ukawa anoda kutarisirwa kuti mubhazi anonga achidhura ka but 200 rands. Okay. So 500 plus 300 two buckets up. It's the 800 plus the stove 200. I think it's 1000. I mean kuti dakura yairi kana kuti tatoisa mafiva main. Yeah, it's fine. It's fine. Yakanaka. Yeah. All right. Hello. Kune zvinhu. Ndosvika manje. 2 minutes ndosvika manje. Okay, bye bye. Bless. Kwaita zvinhu ndakumboenda kumondoona manje. All right. Mayo ndozviona because ndoziva kuti vanhu vakawanda. Tinotangirwa ukoko kusaka mayo ndozviona nekukasika. Okay, zvakanaka. Titore ma customers. Okay, sara ndichipedzerana na musisa. Saka ndofunga ndizvo zvega hapana zvakawanda. All right. Zvakanaka. Zvinhu zvinotora nini nazvo. Saka ndisuzo kuti mari yacho munayo here kuti pachichazoya kukolekita ndopamunozokutipa mari. Aiwa ndichaudza ndichakupaipa ndichapa kuchaya kukolekita. Oh. All right. Ko izvoni unoziva
pane zvimwe zvinhu zvekuti kuti usitaure kudai unonga uchiita sei uchiita zviziva kuti unogara naniko mu kwakanaka angobvunzawo zvamuda kungoziva ka because unogona kuzongoita mamwe mafreedom kaasiriwo kamumba munechi uina baba aiwa kana ndiri free chero pamafonera ndobata foni ndondowari ndozondaida kunzwa izvo kuti anytime ndikakufonerai amukwanise zoti fona yangu yakati fona yangu yakati aiwa no fona anytime pamafonera nditi aiwa iri zvakanaka ora tichazoya tichase izotora zvinhu sinunguka izvo zvinosvika andika ndatotaura zvaya zvandochaa ndodhiri neitwa kutoita zvokunoita zvokunetsana mugara pasi motaurana chikoma hausi kufara inda ndikuemadheni pako ndikubuda ndini burikase ndadaedza kufonera wasubata foni umboze mufonera network iri kunetsa mitsko usati murosati korona usikuitira dzoka vapedza kudaso aiwa kurikase apo zvekuti apo ndada kuedza kufonera wasubata foni enda ndatoona mitsko foni yanga ivibrate mangwana kuti chiri kuitika mari yangu shazvo zvakaipa ndichakuona nyamari ndoiziva but yane nguva yane nguva sha unoziva kuti ukapaanoziva kuti madhire mari unokuita tiri kunesa munhu wese ndoziva sha but unongoziva kuti ukapa wakadzi womusi mari inonetsa kuzobuda zvemukaziva kundopinda pari angokudzawo zvisha ungokudzawo but obvious mari ingeri kuwakadzi unozviziva so unongoenda kumukadzi wacho atondowani chakuzoda asha unochiziva neyo korona ikauye vanhu vese apasa noenda kubasa kana akungoshanda kana kusaenda kubasa hapana pandopinda ndozachiti mokwanisa kugadzirisana sevanhu kwete kuti nozvoti unoziva kuti akandikwereta rini mari yacho ndoziva atondowari saka andazondipa rini handokusoda bho rini handongoti pamberi parini pamberi ndatogara kuti chipereti changu tondivhara pakaipa sha izvo zvandokuti ndikubati kana ndite sebari pakaipa izvozvizvi taura nyaya kwatisi mokwanisa kutaura sevanhu kwaisi panenge angosenzawo okwanisa kudi kuchega kwakunzwisana kwenyu nokuti ndingoziva munhu ana moms padheni vana unotoita saka pangobhalanzisa amufesi wangu saka unokwanisa kukwereta iye umbovhara atorina wambotoya padheni pawambondivaraidza stress dzakati kasha hazvina zvozofambapo stress hazvopera iri mudzimba musha hazviperi wawandisa zvinoitika mudzimba taura nyaya kuti zvi ungaoda mari oda kuzwa nenyaya here chakada hazvimwe ndezvedandiri kuona mari haisipi nyaya to saka ndokugadzirisa usanyakwara apo usanyakwara yesikanzawira uri raiti here hatinani zvedu yakadikondana ndiri raiti muri raiti raiti zvedu ndiri raiti hatiri nani zvedu makadi tiri raiti zvedu tatiregai timbofambira vasawira anditi maita zvakanaka maita zvakanaka bamaiki ndongura tombopiwa kasipesi mbosara nasawira kuti kudaro zviri seidi kuri nani kuri seyako ndiri raitini inga uri kublinga blinga tikaita seiko masingu kudai ndikutokuona kakwendakutsukira ndofungeni ndaslima haungatadzi sha ndofunga vanoshusha baba ivavo unoziva baba avaso vanonetsa kuchairwa amai mwana but sesu masingu pane kalatest kandakaona nezuro zvakaoma masawira ndiyaka aiwa baba vakadyireyo vakadyira shemu regedza uone shuwa vakadyira ndikukudza ya unoziva vakandara ndinokuendesa zvinhu zvangu zimbabwe ya ndakufunga kuparadzana bamaparadzana navo havaiti sa zvimwe zvinhu zvangu sisvo ndakatozvisa kumba kwasisi wangu uraiti saka ipapa pakangosara zvishoma shoma saka ndabva ndavafonera kuti vauye kuzotora akazvinhu zvangu wagona shamwari wagona shamwari unoita hedheki nevanhu ivavo ndikukuudza mr handsome muchakuudza kachenetsa kuputika iko zvino aiwa zvichiri zviya zvokungodai
kazi hapana wadei hapana ndiri muti warova kazi aya muri kudya mari hapana nemari ndi mumadhara yacho ijoni zviri kuoneka kondiani indeyangu ndeyangu zvakamira seyazvo zviri lo wakatitsika rini ndakasvika muna january apa january ndanga nditori kumaraini ndakambosvika kumaraini kwenyu mudhara apapa ndokugadzira papa kugadzirisa kugadzirisa munokwikwidza mudhara apapa makavaka paya mari inowanika asi une hana hana nayo modorera hana yechini kuzinoona mfesa munoita zvamali aichana mufesi saka unangoingoto zvimwe zvemakastoma anongotisa pasaidi wechidini but zvinotemesa kai zvinotemesa kunyanya gaizi rekuchipingi rinotema manje but unongotodhira nenguva icheyo unongotojoinidza apo nepapo ona kuti zvinhu zvitofamba saka imimi alright chinzwa ichindipa macontact enyu then tozotaura toona kuti tozvifambisa sei ini zvichidhiri nofunga ndozvikatondipa saka urize marachi kuri boros kurasi zvanga sasvosvika zvinhu zviri kuzosimuka nhasi zviri mukonde ina kubopanda kamubaba zvinhu zvai zvakandirova kandishama zvai zvakadai sonomuzai murodhi makaipa musha kana kuti murodhi makaipa uchiti zviri mukondera zvizvi zvakasiyana aiwa zvinosvika manje aiwa unhu vana mari achatoziya zvinotosvika nha zvinotosimuka anonoziva kuti ndakapedza kubhadhira mari yese aiwa zvakazitori mukondeni ndozviziva zvoda kuenda rini ndozviziva nhasi zviri kusimuka nhasi bururu ndikafonera mukadzi wangu anoziva zvikasimuka nyamusi 3 days zvisvike kumba ndikafonera mukadzi wangu ati asazosvika ndokugura musoro zvinosvika usawara kazi andii unoziva kuti genga racho rekuchipinge tisu aiwa zvosvika kani usawara ende tinotokona kudhila nevanhu vakaita semi zvinosvika usawara unoziva pano paunotorera zvinhu zvako paklinika pauzopatoreri zvinosvika kani nhasi ndotosimuka nhasi ndotosvika nhasi ndokutemba waimbosvitsa but svitsa zviro zvako unoziva kuti kana munhu atumira zvino unenge da zvisvike zvinosvika sachimborova idhiringi kakasiyo nezvinhu zvakuona kuti mari yedhiringi zviri sai zvakaoma kani zviri sai zvakaoma kani aoneri ndotoerenga ndokutumira kuti next ndotangira pana chaidhiringi iripo